Tatia ATM, it's the answer man again. Agas master, Mr. RMF, Royal Mafia family. Mastermind. Unge president ndatowa nenyembe, unge president andidzokorore yembe, unge president ndatova kahuru nzombe, unge president andidzure kunge mombe, ndivhurire ndipinde ndichizunza mkwende, pari pamangoma ndichapfeka matende, nemangoma futi ndatotora mukombe. Chamanje manje, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss. Me are too bad like a bishop, amakore nondiri kuda awati from nama, dini ndavashungurudza faninga osama, nemangoma ndichipoketa maobama. Me are not good ndavapinza mumutu, me are not good ndavapfekedza mahudu, me are negative nemangoma negativity, ndasana nematsaga vaye vari positive. Dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss. Kunge president ndatova nenyembe, unge president andidzokorore yembe, unge president ndatova kahuru nzombe, unge president andidzure kunge mombe, ndivhurire ndipinde ndichizunza mkwende, pari pamangoma ndichapfeka matende, nemangoma futi ndatotora mukombe. Chamanje manje, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss. Me are too bad like a bishop, amakore nondiri kuda awati from nama, dini ndavashungurudza faninga osama, nemangoma ndichipoketa maobama. Me are not good ndavapinza mumutu, me are not good ndavapfekedza mahudu, me are negative nemangoma negativity, ndasana nematsaga vaye vari positive. Dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza nemafesi, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma vakutonditini boss, dini mudhara ane real badness, pari pamangoma ndovakwadza